Solid record. Ayo posta upenye dandaru taiwe kumine vaviri tichipa kujozi pamwe ndokudyiwa neshumba ini ndokuponera tikati manya mwanangu manya dzuruka mumuti waneta ufamba nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemava hande mwanasika mwanangu hande dzika mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga pasi rino idandaro kuzvibata hapadiwe zvenharo pazere zvirere nemapere tsanangudzo pere kunyepere zvimwe zvirwere hazvina mushonga kufuratira usati watonga uchenjeri nhambu nemajoki shoko irori pamusikati manya mwanangu manya dzuruka mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga hande mwanasika mwanangu hande dzika mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga taiwe gumi nevaviri tichibva kujozi pamwe ndokudyiwa neshumba ine ndokuponera mumuti dzaiwe shamwari dzepamwoyo shamwari dzerwendo pandakadzika mumuti ndokutanga kushedzera vamwe vangu maenda nini avangatavire vamwe vangu maenda nini avanga tikati manya mwanangu manya dzuruka mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga hande mwanasika mwanangu hande dzika mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga pasi rino idandaro kuzvibata hapadiwe zvenharo pazere zvirere nemapere tsanangudzo pere kunyepere zvimwe zvirwere hazvina mushonga kufuratira usati watonga uchenjeri nhambu nemajoki shoko irori pamusikati manya mwanangu manya dzuruka mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga hande mwanasika mwanangu hande dzika mumuti waneta ufambe nekuti pane chinhu chiri pauri dzara pamwe chete nemavanga